Kadzi tione. Vanenge vaisa tambo yakati rebei kuitira kuti ivo vagokwanisa kutiza. Idzo. Tarisai machaina zvaanoita. Machaina zvaanoita mushure. Kuita volcano. iZimbabwe iri kupera, iri kuparara. Tarisai guruva racho. iZimbabwe. Pick mine. Hey. Masquera same with Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakati kutanka kukuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya buritswa na vasevia Kasukuwere. Vasevia Kasukuwere vakadisqualifywa contest as a presidential candidate mugore 2023 vabuda vachiexpressa maconcerns avo nenyaya yekulutwa kurikuitwa natural resources muZimbabwe. Vakataura ivo vachiti kurutorwa kwari kuitwa hanzi hakusi sustainable muri Zimbabwe. Vakabuda vachitaura ivo vachiti one day tichafunga nezvezvinhu izvozvi muri Zimbabwe zvinga sustainable kuti wealth yedu yemuno munyika iri kutorwa muri Zimbabwe isina chairi kubenefita maZimbabweans. Vakabuda vachiti the resource pillaging happening in our country, one day we will think about this. It's unsustainable to have the wealth of our nation being wiped and we have nothing to show for it. Zvakabuda zvitaurwa navasevia Kasukuwere muri Zimbabwe. Zvinzi nyika inofanira kuvakwa nezvainazvo muri Zimbabwe natural resources in order to improve the livelihoods of the people muri Zimbabwe. Ndofunga the leadership yeZimbabwe iri kuaccuswa nekutengesa nyika nemaresources muri Zimbabwe. Zvinhu zviri kubuda muZimbabwe, maminerals ari kubuditswa achilutwa muri Zimbabwe. Vachema Kasukuwere vachema this issue. Vakataura vachiti one day Zimbabwe icharegreta kulutwa kurikuitwa maresources ayo. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Zimbabwe ushu ikromi mpoto Mozambique. Isusu vatyairi tisi tinoziva kuti kromu yakawanda sei iri kubuda muZimbabwe. Aya matraksa ari kuvhurita kromu inobva kuZimbabwe. Aya matraksa ndopfumi weZimbabwe. Asi nyika yedu haina mari yayo inonzi inotenga shanda naRTGS. Mune makomo 4 mupoti muno akakura kudai. Ndofunga vanonso Chamisa zvakare vakabuda last week vachichema nekudestroywa kurikuitwa the environment muri Zimbabwe. Vachitaura vachiti vakapfuura nepabote rekwa ende zvavakaona aiwa hazvina kuvafadza. Zvinzi hazvina kumira mushe. Nyika iri kuparadzwa muri Zimbabwe nevanhu vari kumaina vachiparadza nyika. Vachitaura zvakare mushure mekunge vaenda kunhamo kwachivi muri Zimbabwe. Vataura vachiti nyika iri kulutwa maresources avo, maresources ayo muri Zimbabwe. Vakabuda vanonso Chamisa vakataura paX handle yavo vakanyora vachiti a threat to the environment. Recently, I witnessed the alarming extent of environmental degradation and deforestation. As I drove past Boderegwa, this left me deeply concerned. I'm aware that sadly this scenario isn't unique to this area alone. It's a widespread issue across our beloved Zimbabwe, our nation, once adorned with lush green even in the arid regions. With the looming threat of climate change, it's imperative that we unite efforts to restore, preserve, and improve our natural resources, not just for ourselves,
but for the future generations to come. We must usher in a green resolution to realize a green Zimbabwe. Ndozvakabuda zvitaurwa navanyoson Chamisa vachichema nezvaita boterekwa. Zvinzi boterekwa riri kuparadzwa, vanhu vachimaina ma-resources muri Zimbabwe. Ndofunga mboona ma-pictures avakabva vasenda zvaita boterekwa, and before risati ratanga kumainwa muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Zvakare muri Zimbabwe there is an X account here inonzi Crime Watch Zimbabwe yakabuditsa maoperations ema-Chinese aimaina KuShurugwi district paimine inonzi Peak Mine. Vakabuda vane video ravakabuditsa muri Zimbabwe daukwadzai ma-Chinese achida carry out maoperations avo ayo vanhu vakabhilivha kuti these guys vaidamaja nyika yeZimbabwe. Muri Zimbabwe vakabuda vakaisa caption yanzi these Chinese are taking over Zimbabwe, exploiting mineral resources, damaging conservation areas and cultural heritage sites, resulting in significant environmental degradation. This is said. Ndozvakabuda zvitaurwa neCrime Watch muri Zimbabwe. Tot muone video ravakaisa mubva matudzo zvanorufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Kadzidhunge tione vanenge vaisa tambo yakati rebei kuitira kuti ivo vagokwanisa kutiza. Idzo tarisai maChina zvaanoita mushure. Kuita volcano iZimbabwe iri kupera, iri kuparara. Tarisai guruva racho Zimbabwe Peak Mine. Kadzidhunge tione vanenge vaisa tambo yakati rebei kuitira kuti ivo vagokwanisa kutiza. Idzo tarisai maChina zvaanoita mushure. Kuita volcano iZimbabwe iri kupera, iri kuparara. Tarisai guruva racho Zimbabwe Peak Mine.